ndinogara muvillage rekwaMusewe muward 5. Ndakaita dambudziko rangu muna 2019. Ndakashayikirwa nemudzimai, ndakasimuka pamba, mukadzi ashayika, ndakabva ndatanga kurwara. Ndarwara ndakatorwa nevanhu vechechi. Vanhu vechechi vanditora vakabva vatanga kundichengetedza. Vakagara neni for 2 years. Vagara neni for 2 years. Ndakazodzoka kubva pandakanga ndiri kuchengetwa ndichirwara ndini. Ndadzoka ndapamba, ndakasvika mhuri yekwati Chiwangani yakurima mukati memunda wangu. Vari kurima mukati memunda uyu, ndakaenda pamba pavo. Ndobva ndasvika pamba pavo ndabvunzawo wavakidzani kuti zvafamba sei kuti warime munda wangu. Ndobva vanditi watengeserwa munda nemuzukuru wangu, mwana wehanzvadzi yangu anorwara pfungwa anozi Gift. Ndataura nawo, wakataura mazwi akawanda, wakasvika pakundituka, wakasvika wakabudisa mazwi ekuti ndosaka mukadzi wako akafa. Ndakabvapo ndobva ndadzokera kumba, ndazivisa vanhu veukama. Ndazivisa vanhu veukama, takaita gathering yatakaita yemhuri. Gathering yaiunganidza mhuri yese. Chikonzero takanga tine rwendo rwekuenda kuMozambique kunogadzira makuwa. Avana mai vangu vakafira kuMozambique pahondo. Saka tabva kunogadzira marinda iwayo kuMozambique, tadzoka takaenda pose mhuri pati Chiwangani. Newakoma wangu newanin'ina vese, kusanganisira mukoma wangu wandinaye ari pana. Tasvika pamba pavo, takasvika tikatsanangurirana nyaya yemunda. Pakanga paina mainini wedu anonzi Emilia Mukanganwa, watakanga tabva naye, akasvika akatsanangura akati chokwadi, imimi vanhu vekwati Chiwangani, munda uyu munda wekwachibvumira. Zvakafamba sei kuti imimi mupinde mukati memunda uyu? Wakatanga kutaura iwo achiti isisu munda uyu takatengeserwa ngemuzukuru wavo Givhi, wakati kwazi munda ngewake. Saka isisu munda tiri kuurima ngekuti munda ngewechi. Takati hazviiti kuti murime munda, siyanai nemunda. Dhisemba unomu ndipo tirikuda kuti titange kushandisa munda wedu. Takabvapo tisi kuzwisisana pa. Uyu mukororo wacho simba racho ari panapa nhasi. Wakatotiza panguva yatakasvika isisu. Wakafunga kuti toda kurwa, isisu hatina kuenda kurwa pa. Takanga taenda kuti tiwataurire kuti watizwisise kana kuti tizwisane kuti wazive kuti munda ndewedu. Saka iwo havana kuzvigashira sekudaro. Wakabva watotanga kuramba wachitopfuurira kutochera mabhanana, kutochera makomba emabhanana mukati memunda iwo. Saka rimwe zuva tiri kushanda kuroti, tinoita zvekugadzira roti kuMarayani kwedu. Tine zuva ratinogadzira roti, tiri gurupu rinoita zvekutengesa kurima nekutengesa mabhanana. Saka tiri kugadzira roti, takati tasvika pamunda paya. Tasvika pamunda paya pakatemwa miti yakanga yakabva mumunda muyama ichirekera murodi. Miti iya yatemwa, wakandibvunza kuti sachigumira ndimi muridzi wepanapa. Todini nenyaya yemiti? Ndakati idhonze ipinde mumunda imomo. Saka munguva yandakadaro uyu simba wakabva asimuka. Ndobva auya kwandiri zvine simba akati uri kuita sei pamunda pangu? Uri kuita sei pamunda pangu? Ndakazwa kubatikana. Ndine urombo Mwari wandiregerere ngekuti ndakazwa hasha ndikasvika ndikatora bhidha pamabhidha yataishandisa. Ndobva ndatanga kutema matanda mombe akanga ari kuisa. Ari kutovharira vanhu mvura, pawaichera mvura ari kutovhara kutofenza, ari kufenza munda usiri wake. Saka tabva ipopo, simba racho vakabvurira mberi robva enda kundimangarira kwaishe Muparutsa, kwaMuzvari Muparutsa. Andimangarira, ndine pepa rezvaakatsanangura, handizii kana paina vanokwanisa kuda kuriona. Wakatanga kutsanangura, matsananguriro akaita ipopo, amwe acho akandikatyamadza, ekuti ndakaona kuti atopa kutondifulemera mhosva pamusoro pekuti iye akwanise kudini kuwanda, kuti akwanise kupfuurira mberi achishandisa munda iwoyo. Saka pakuzopedzisira Ishe vanotonga vachiti ndagutsikana kuti munda ngewekwachibvumira. Saka zvandagutsikana nini kuti munda ngewekwachibvumira, chandakuona panapa ngechekuti iwe zvibvumira munda ngewako. Saka vamwe vemaasesa vanga vari pakati pedarero, pane akabudisa muromo wekuti makore awanda akarima munhu, saka munhu unofanira kuramba achirima munda iwoyo. Ndo pakabva kuti inini ndirambe kugashira mutongo wakanga watongwa naIshe. Ndibva ndati ndinokumbirawo dare riri mberi kwenyu, iro ndinoenda kubatsirwa. Chikonzero munda ngewangu, handina chibvumirano nati Chiwangani dai inini chekuti arime munda wangu. Ndo zvandakauya nazvo pano ndichikumbira
kudare renyu mambo kuti ndibatsirwewo. Uriko kumba? Right. Chapinda chunguda kuti tisapedza time. Iwe unotora zvaunoziva. Zvausingaziva udini. Iwe munhu wakawana sei? Akafanana na Gift Pandas. Gift Pandas. Pandas ndiani? Ndiyo mzukuru wa Sachibuli. Right. Gift Pandas. Wazana mabheka here Gift Pandas ndio wazana kasona. Taivisiyo kaita Vita. Ndio. Saka ulipata vile ndio mkaka. Anatanga chiti ndio akupa mundu. Ndakaita chibhunda kurima munda na Givi. Ndaingorima zvematimba. Saka vakaita kuti mimi ndakuda kuti nditi mundu utsatse matimba ndakugara uri mumaoko mako. Iwe saka ndakupa quotation zvinhu zvinofanira kuti uditengere mundu uite vako zvachosi. Ndakatanga kurima 2010. Chingori zvematimba. Isinoda kudoka Ownership nzvimbo idzi munhu ndiyani. saka Givi akaita agreement nasekuru wake uyu. Iwewe Givi tengerwa magrinder nowed machine ushandise yachirimo mundu. Saka ndizvo ndakaita. Ndakaita almost 6 months achina chibvunzo kuwapa zviro zvangu. Saka Givi akazvisira mapepa akanisira quotation yangu aenda nayo. Anisira namba dzasekuru wake ariko ari kuchibvunza. Tinoona zviro izvozvo ndifonera. Givi ndamafona zvakundana zvino. Saka zvakaita chibvunzo muna August 2020 muna February. Aingokonfirma ndipo ndakazofuna Givi chiweoni kutore zviro zvako. Givi akauya nenguva dzake mbiri pamba sanganisira sekuru wake. Sekuru wake akasangana naye murodhi. Akati sekuru zvinhu zvinezvi takawira ndichonga ndakuya kuti wotora. Sekuru akati inini ndakabatikana ende kumba kune mukororo wangu unonzi Jeff. Mowirira nemupangidza nemugara. Takaita saizvozvo. Jeff tatapangizana naye mugara. Jeff uyu ndakazoitika kuti Givi akangauzi iwewo waita wapira zvinhu zvishoma kuti chivangana. Saka iye ndio harvest sevizvikuita wakaita cooperative. Iyo achirima mabhanana moita mashares. Vakati Givi zvori kuita handizvo. Takatosainirana pasi. Mawitness ake baba yakava nawo neyangu mawitness. Givi uyu anga kuharvesta mabhanana chita tiri contract. Ndakazoenda kumangara kuti masabu kuti Givi ndizvakundiitira munhu. Sabhuka akati Givi wakufana kudaro because iyo ndio wakatotengesa munhu zvimwe zvesimombe mudanga. Sabhuka akati handikwanisi kuenda nesaba nyaya yeplay contract. Ndikaenda naGivi contract basi munhu ndio aregere kuti kurima. Ndikapiwa futi judgment. Mashure mazvo sekuru wacho yakazoti iwewe wauya wapo wakurima Givi dzako nemagwere ako wapinda muvanhu vavo sachibunira dzipura magwere ako ati sekuru kana ari magwere anorima munoti ndo muganhu wenyu takaratidzana handisi kuramba apa ine magwere aibveni handikwanisi kudzipura magwere pazvaadzipura handikwanisi kudzipura mafungo dzipura imi dzipura vatagara sachigumira akabva tuma futi neumwe mukadzi akazouya futi akati munda ngewausi waGivi ngewepi ndikaenda futi kwangu zvati zvarakaramba noti imi makawirirana chinhu makatengeserana hatidzokeri mashure ndo rimwe mundu wako. Sachigumira akaramba ndori nepressure vauya nenyama dzake paumba kwazini hane nguva yekuende kumapurisa kana kwangu zvati paWhatsApp ndaikoti ndinoda mundu wangu tichongana akugobora mabhanana ndise mumba kwako ndime mundu wangu ndotorima njera akatoya nemunhu achanga atoya naye kuti ndiye ndoti arime muzukuru wangu nochiko kana pazvinondibasa svikatausangana murodhi makazoita vairenzire nemurodhi achipwanya ruzhowa achiuraya mabhanana mamwe nemiti nendakarima murodhi. Ndakwira kuti kwamama angaitwa third person kuti kwira naye same land here
Ishi ilipo kwenye toka kuti makompe wote ndio kuna wenda kuna kitu bada ani mara ni wote ada kwa mtu atima ndatinye ili kuti uyu kana chikile moto mtandao wangu andi saka zuchi dalilo cha ndo kana kuestablish kuti uyu na banda wale wa mtandao watu muone kuti mudziwe munhu ndiani ndiri kana banda ari mudziwe munhu anoraite uno but kana asiri ndiri miza anoraite uno Msori shuma inini ndini mana ndini consistent chwanga inini ndakagara paumbako takauya kowaka 1994 ndichiona mai wakivi na baba wakivi vachiguma pamunda wazoterwa mwana asi Givi atitengesera Givi akataura kuti munda saka izvo munda uri wangu ndiri kuda kuti iwewe Simba usandipe mari ungofanira kundipa welding machine negrinder. Aiwa, saka nando ini matotaura zvinando matotaura saka isisi pamusoro anza yangu matodini ndatokupai pamatanga kutaura mati imimi pamaikura 1994 maiona baba waGivi na mama wacho wachirima chii notopera saka isusu tamudzoka pachii pagumwe chete nekuti takuestablisha kuti ndewaGivi here kana kuti ndewani ndewa Simba ndopane anza test because as long as isati azori munda ndewani hapana zvatuza tichi waste time. Yes, saka isusu takuenda pachii pamukuenda kuti vhalile sochii pamunzika kuti vhali masvika pamunda make sure Givi aripo Sambo aripo manext one kwaishe kwacho kwamuparisa panofanira paine mari ndozvatingoda chega tozongopaitokupa judgment anzo because right now uyu hatikwanisi kuti ndiwe muridzi wemunda kana kuti iwe nditi iwe wakapiwa munda saka iwewe ayo unofanira kuona kuti munhu akakupa munda ane mararamiro here ekunge akakupa munda because munhu afanira kukupa munda iwewe muridzi wechii wemunhu saka ndozvakatione izvo zvokuti muridzi wemunda iwowo akanga ari ani kana akanga ari baba wana Givi nanamai then Givi ane mangwana but kana wanga wasiri Givi ungari kufekekwa naGivi ndiani Givi akaberekwa ari mukomana wendezera Givi muzukuru wangu kuna hanzvadzi dzake 5 kuna Agnes, kuna Talent, kuna Mepia, kuna Definite. Ndidzo hanzvadzi dzaGivi. Hanzvadzi yangu yakashaya zvemaruramiro ekurima munda pamusoro mangu zvemaruramiro ekurima munda ndiri kutaura pamberi paMwaripo tichazodzoka ndinoda kuti muzonzwisise kutaura kwandikuita kuti ndiri kurevesa kuti munda ndewegu vanhu vekwatichaungani gore rawauya kourimawo kana nemasoko avari kutaura nenyaya yemunda kuti tidzokorera handidi kupedzera dare nguva rekuti nditsana kuti zvakaitika kumashure zvekurima kwataiita ngekuti munda wedu akatotora kuti mai Givi arimei hanzvadzi yangu ndini ngekunge aroorwa aita dambudziko aibva azi kumba kwaakaroorwa ngaambodzokere kumba ndo matangire akaita kurima kumunda kwedu isisu paine zvanetsa zvechiwanhu zvakasvika kuti abudise madziso ake abude kunze abva kumusha izi baba wake rukanwa zita ngekuti mai wakabereka baba waGivi vakanga akabereka nawarume wakasiyana saka wakanga wakuchengetwa ngomwe baba saka ndiko ndiri kuona kuti it's okay tatopazwa imimi ndoda Givi paito hanzvadzi yake
1 or 2 ukumuri kwake. Imi moyo wanichi ukumuri kwenyu handiti Zvakanaka, ndina mukoma wangu ari pano. munokwera nawo Zvakanaka, it's okay. asi pari kuuya kumana mutetesde ingafuti mese muripo so that nyaya inoisa kuti vanhu vari panzvimbo kwacho uchizwa tozonguva kunokupa judgment. Zvakanaka, it's okay. handi saka 8 9 mofanira panzvimbo. Okay.